Ini nozi Wayne Stephen. Negara kuno St. Mary's. Working by drive. Yes, mama kafa, brother UK. Ini cece ku Zimbabwe cece. Dasha gara da krembon dan garang ga asha imba. Dena ko isli da kare ko da from isli ko ruwa da suka kuno ko St. Mary's. Mati baba na mai vese vakashaika. Vese vakashaika. Chii chakazoitika kuti munge muchizoshaya pekugara? Amena na mama angu na ngarangu amena ndinoita sei. Unanzwa muchiti vakatengesa imba? Vatengesa imba. Yakatengeswa gore ripi imba iyi? 2007. Saka imimi zvese nemukoma wenyu makabva mazoshaya pekugara? Saka dzimwe hama dzenyu dziri kupi? Hadzina dzimwe hama. Ini koma chete ari ku UK. Nabito ari ku UK. Hadzina hama. Muri kurarama sei ndanzwa kuti muri kugara ku St. Mary's? Pamba pe hama here kana pamba pe vamwe vanhu? Vamwe vanhu kuloja. Chine dambudziko rechirwere cheCovid rakakukanganiseiwo zvakadii kuda kwemararamiro? Hapana kakanisa COVID. Kureva kuti kudii kune vamwe vaikubatsirai vachakwanisa kunge vachikubatsirai? Hakuna munhu anobatsirai. Ende muri kurarama sei? Kurarama chinge chekufu kubika. Taona muri pano patownship. Chii chamuri kuita pano patownship? Masasa kumuseza pa Green Master. Arwa kuti munobika sadza? Nderenyu here sadza kana kuti munenge muchishandira? Ndirangu tobika sadza kumba chete. Basa ramunoita pa Green Master nderei? Ndere kuclean shop, clean bottle store, butcher, liquor store. Nevada kubatsirai vangakuwanei panhamba dzipi dzefoni? Foni yangu iri pachacha pamusoro ndinoziva pamusoro namuzangu ndinoziva pamusoro iri pafoni yangu. Asi chamunonyanya kuda kubatsirwa nacho chii? Kana groceries, kana mari. Koma Wayne muri munhu akaroora here? Handisati ndaroora. Kana mwana hamuna? Handina mwana ndiri pachona. Mune urongwa here hwekuzoroora? Izvi hatina. Unoda kungogara wakadaro usina mudzimai? Aiva totsvaka mudzimai, kushaya zimai. Tinotenda mukoma Wayne.